tawo kwenze sobela bamabaleka bora kwenze fiwana mwange Maposani
Zimnet Radio. Yes, muri Zimbabwe, magariko. Etusangana zvakare nhasi, Mwari watigonera watitendera kuti tisangane tinzwanane nhasi. Svondo rakapfuura ranga tiri pamwe chete, musi wechisanu wega wega, kamusi wechisanu huchi pasina nyuchi namafaro wacho.
ruzivo kwamuri ikokoko. Tinotenda Mwari nekuchengetwa, tinotenda Mwari noupenyu. Kune vari kurwara vese tinonamata muzita raIshe Wamasimba Ose kuti muporeswe. Kune vari zviri kunetsa mukati mehana, Solomoni wakagumbira zano akaripuwa kuna Ishe Wamasimba Ose. Usazofunga zvekuzvisungirira, usafunge zvekuzvisungirira. Chema kuna Ishe Wamasimba Ose, vanokugadzirira zvakanakirana newe. Makadiko zvenyu kwese ndokuchingamidzai pachirongwa mabvaro zita rabasa. Spirit Radio kuchipasana nyuti. Musazokangana kuti chirongwa chichange chichazonge chapo pa YouTube. Yes, chichange taikanda pa YouTube chirongwa. Moisa ma likes nema loving tones nema sharings zvoenda kumberi. Katingamidzana. Mangwanani malala si tinotenda Mwari musiki watendera muone zuwa ranasimi ama mwalala sei. Good morning, good morning. Muone zuwa rakanaka, muone zuwa rakanaka. Akuchengetedzei, akuchengetedzei. Akudzivirirei kutsawo, akudzivirirei kutsawo. Akuperekedzei kumabasa, akuperekedzei kuzvikoro. Imi hama muone zuwa rakanaka, Mwari akuchengetei. Hama mwalala sei. Good morning, good morning. Yes, ndo munamato wandikukumbira kuna Mwari kuti vakuitire zvakanaka kwese kwamuri vari kuenda kumabasa mamukazeko marara seiko. Mwari vatiitire zvakanaka pata kumbofamba nechirongwa. Dai yacho hamena kuti tinoikwanisa here kufanana naJesu. Pamuketeke kutanga mukati mezuva ranhasi kubva kuchikwati chinonzi New Heaven. Fanane naJesu.
asi zvedu zvingafanana najesu here zvatakaita izvezvi kunyatsozitarisa chaizvo uchitarisa pamira ungafanana najesu here iwewe anoregerera vanomutadzira ndopandinoda kubata chete papo anoregerera vanomutadzira imwe ndiye anobva ati I can forgive but I cannot forget iwe kama takatara pabhama yakanzi uyai kuna Jesu chikwata chinonzi New Vision tifanane naJesu ndo matangira atiri kuita tifanana naJesu tinofanana naye rakomana that's challenge muna 2022 kudai izve tiri kufanana naJesu nenyaya yekuti kune nzvimbo tsvene yatakapromiswa taziya zvepanyika pano tichakwira kudenga kuna izvo mazimba ose kuJerusarema nzvimbo tsvene ini ndinoidawo mukoma Cleopas Mupita nzvimbo tsvene kubva papa mitsetse anonzi zvanzwikwa nedenga
kufara kukunzvimbo tsvene yasi kudenga denga takunda zvepanyika pano zvese aigambo kari kubva paalbhamu yakanzi zvonzwiko nedenga kugoma Cleopas Mpita bedzi muBotswana. Vachene chete vakachena pamoyo, yes, ndo vana vaMwari. Mwari anokutida zvese takadaro kufunga zvekuti makadiko Zimbabwe makadiko kwese kwese pachirongwa musakanganwe huchi pasina nyutsi namavharo. Tikambofamba famba nengoma nhasi chazokupa hurukuro ndina mugoma 10 years muchapedza Matsito Junior. Togesta tisi watinaye mukati mezuva ranhasi. Stay tuned. Mazita mukoma Cleopas Mpita kama kana nzvimbo tsvene kubva paalbhamu zvanzwika nedenga. Ndodedza MUMC Hilltopo ndicherechedzei baba muna mato katati motangani muna mato, yes, hapana chakaipa. Maubhamu yakanzi Jesu Muchengeti. Zimnet Radio.
Zvakanaka yese kumbopa mbiri kumuridzi wedenga nepasi wakazika isusu sezvatakaita kudaizve. Yes, todairo maitiro zvakanaka kambo kari kubva paalbum yakanzi Jesu Muchengete. Hilltop MUMC Madzibaba United Methodist Church apa Hilltop Mbogwa Mutare makadikwana samanyika. Unoda kucherechedzwa naBaba panguva dzese dzekuchema nenguva dzekufara. Ndicherechedzei Baba. Nine tracks unokomborerwa iwe. Makadiko yes tiri kusangana zedu Mwari watitira nyasha tasangana naze. Ndinoza kutiza studios makadiko Zimbabwe. Saka rozesa ma likes and loving tones and ma sharings apa mafaro huchi pa YouTube. Subscribe hai mutumiro vamwe siende kumberi tosimudzana tega muri Zimbabwe. Vekati mazosukutera. Ushusha unenge basa shamarire unoziva nyaya dzezimnet radio idzi
ndaswera panapa ndichiterera mhanzi, vamwe vachidonhedza ndiro dzakapenga. Iwe garapa Chandiri graph no manje. ndati garapa unzwe masounds ari kudonhedzwa panapa. Izimnet chete iyoyi. Izimnet Radio baba. Nefenyiro notorwa nevazhinji alongside Dr. Sawanda Band Side Mega Band Studios. Shabara bari bare. Yeah man. Those are tonight. Nefenyiro inokwenya mimanzi. Nichaiterera kusvika ndaneta. Uri kwese ingori inapita. Inonenakidza varume wei. Nefenyiro inokwenya mimanzi. Nichaitengera maoi. Uri kwese ingori inapita. Nichaiterera kusvika ndaneta. Upenyu wangu ndinofara zvakanyanya kana ndakaterera paZimnet Radio. Vashamarari vanonyatsozora bata kuseri nekuseri kukugadzirira size. Ma-DJ itai basa sebasa musadzokere shure. Ndimi vacho vakabata upenyu hwevaimbi. Ndinokutendai ma-DJ, ndichakutengera neCD-Spens. Imi muri pakati pemwoyo wevaimbi. Zimnet Radio, yabiwa. Nefenyuro inokwenya mimanzi. Ndichaiterera mazuva ose. Uri kwese ingori inapita. Ingori inapita bima oi. Nefenyuro inokwenya mimanzi. Ndichaitengera maoi. Uri kwese ingori inapita. Ndichaitengera maoi. Ndotana mtane tisakufundisa ukati mfundo yakho yonke kathesi usebenza kungani ungasasinanzi. Man, topilo masali yakhathaza man, salibona ngemonth end. Ndofambira mambete echirungu muri Zimbabwe vari kubata. Thank you so much for choosing Zimnet Radio. Uchipasana nyodzi. Tukuye Super Sounds. Yo dana. Sakufundisa ndodana, waqeda imfundo yakho yonke. Sakufundisa ndodana, waqeda imfundo yakho yonke. Sakufundisa ndodana, waqeda imfundo yakho yonke. Kathesi ususebenza, wena uselandabalathi. In touch with the best online station, Zimnet Radio, bringing you nothing but the Kathesi best. ususebenza, wena uselandabalathi. Kathesi ususebenza, wena uselandabalathi. Yithi abazali bakho. Siyakhuluma, wena uselandabalathi. Yithi abazali bakho. Waza kuthi nomakhelwane ndodana, bakho
abantwana banamhlamani bakhathaza baqinisile abadala babethu umntwana awumzali ngqondo omajodo umzali umzimba kuphela asoze fuze wena kuzivisa muri Zimbabwe tati bude muZimbabwe nekuti manzi yacho tikairegedza kuirova isusu varidzi vayo inozorohwa nani mavharo huchi pasina nyuchi mavharo chete promotions anamushamara mavharo makanigo vakomana tukui super sounds ndotana vakwana ive thank you so much for choosing Zimnet Radio muna mavharo wacho musakangano mukoma tediasi muchapedza madzito guest wedu wanhasi muimbi wedu wezvara nhasi chichange tinaye pachirongwa live kubuda nemukwadzana umo yes zozo chikomana zozo chikupinda mudariro chikomana zozo
shadisa wana ngaloko uchilandzelela chikolo shadisa wana ngaloko uchilandzelela tondo yadisa wana ngaloko uchilandzelela tondo yadisa wana ngaloko uchilandzelela Ikukutadisa wana ngaloko uchilandzelela Ikukutadisa wana ngaloko uchilandzelela Tondo yadisa wana ngaloko uchilandzelela Tondo yadisa wana ngaloko uchilandzelela Chikolo shadisa wana ngaloko uchilandzelela Chikolo shadisa wana ngaloko uchilandzelela Ikukutadisa wana ngaloko uchilandzelela Ikukutadisa wana ngaloko uchilandzelela Chikolo shadisa wana ngaloko uchilandzelela Chikolo shadisa wana ngaloko uchilandzelela Ikukutadisa wana ngaloko uchilandzelela Ikukutadisa wana ngaloko uchilandzelela Namadokotela nabavanoya xikolweni Namadokotela nabavanoya xikolweni Naona manese vanoya xikolweni Naona manese vanoya xikolweni Vashi vanoya xikolweni Vashi vanoya xikolweni Unefa naye unoya xikolweni DJ Brani unoya xikolweni Nasisi Rose navo vanoya xikolweni Muhashi unoya xikolweni In touch with the best online station, Zimnet Radio, bringing you nothing but the best. Patrick Matode unoya xikolweni Kuva manager unoya xikolweni Akuva manager unoya xikolweni Taxi driver navo vanoya xikolweni Taxi driver navo vanoya xikolweni Xikolo shadisa wana ngaloko uchilandzelela Xikolo shadisa wana ngaloko uchilandzelela Ikukutadisa wana ngaloko uchilandzelela Ikukutadisa wana ngaloko uchilandzelela vakomana vesengere super beats vakatungamirwa nechikomana zozo musouth africa umo ndedzedu manzidzi vaimbi vedu ngatitandare nawo makadiko pachirongo chipasana nyuchi mbichana zvedu mbichana malovingtons nemalikes nemasharings payoutube apo yezi musakanga kusubscribe kumafaruhuchi yes musakanga kusubscribe pamafaruhuchi mobva maita like and share Tizoma nzora ngwenye Chikolo shadisa wana
tinoita pachirongwa yese mushamarari anobuda uchi pasina nyuchi kutambirwa nengoma musechisanu wega wega paZimnet Radio. Pariseko pamoyo, parise pamoyo. Meso, debe ser un sueño. Zimnet Radio. Are you listening? Station.
narira kure kwemeso kure kwenzeve dzinonzwa. You can hear but you can't see, you can see but you cannot hear. Ameno zvifamba sei baba? Handitone Zamombira kuitira zvakanaka muri Zimbabwe. Thank you so much. Bara patakatsike papa pamusamombire papapa zvoti kune vari kutoitirwa zvakanaka namusambo iwoyoyo. Ndodedza chikwata chinonzi Madzinza Embira. Akambo kanonzi maparura nhema pakaipa.
kamba kanoti maparura nhema kuno vanoparura nhema kuita dzekuparura madzinzembira handitore kai zvakanaka sekuru nekapururu Zimbabwe mezi muri bata pachirongo uchipazana nyoche makadiko zvenyu namavharo desert studios yes kuno kunhasi kune kazuwazi hey chando chachikurowa wena musakanganuka muri yezimbabwe yes ndichange ndizopai hurukuro yandaita namukoma Tedious muchapedza madzito junior ndiye guest artist wedu watinaye mukati mezuva ranhasi muimbi wezimbabwe albamu yavo inonzi mandipa mukana ine 7 tracks ndoyatekiti kufamba nayo madzinzembira maparura nhema mukoma Martin Sibanda vari kuenda mudariro ndola neziva sounds anditode
Chingy Mafaro on Zimnet Radio. Ngoma waya amagoma Martin Lovo Martin Sibanda sorry ndolani siba sounds bari best mu South Africa mazwana ndakambo kuma bijana kati agoma ndikudeka pa uchipasana nyuchi atizozo zvakamera zenji ambowazama futi Mari Zimbabwe, Mari West Kwamutu Baramu, thank you so much for choosing Zimnet Radio. Muna Mavarum, Muzuchisano. Bijana Zedu Pararach, Bijana. Mazita mkoma Martin Sibanda, thank you so much. Ndichakubata ijeti, ndichakubata exeri. Ikati mazozi kutera. Zimnet Radio yatipengesa zvomene kubva kwaNyajena, kwaMushovi, kuMastendegwi, kose vakomana veng'ombe. Ng'ombe dzotodla mumunda nemi veZimnet Radio. Zvimwe itai muchidire mvura. Welcome to Zimnet Radio, your 24/7 internet radio station. Zimnet in a flavor. Zimnet in a danger. One time in a flavor. Zimnet Radio, Yakabaka. Let's do it! Zimnet in a danger. Zimnet in a flavor. Zimnet in a danger. Zimnet in a flavor. Zimbabwe's #1 internet radio station, broadcasting to you live 24 hours a day. This is Zimbabwe's #1 Zimnet Radio. Tune in for your favorite bits, tunes from Zimbabwe. Zimbabwe's #1 internet radio station, broadcasting to you live. It began in Africa. Takupinda mamborova mabrenda dziri kupiza. Dr. Nero Tyson Chimbetu wakaita remix kambo kachihera kayaka. Yes, chihera remix. Brand new releases. Mafaro.
shepa mangura mama na tiba amai tiba niko fashion kirigo babu mastoro chaka chaka chandela nangeli jinwando anina ukangana kirigo babu mastoro chaka chaka chandela nangeli jinwando anina ukangana mailewa na burato nauni mwana no gira bambo yo burato amwe wana no gira sokoti na burato sokoti na wandi nyangira Brand new releases. Brand new releases. With Mafaro. Manyoni burato amanyoni mane nyangira kanjenje burato kanjenje wandi kangira kaya na burato pick it up una cha pick it up una cha Steam Communications La Tam Makaya Achiti haya haya Bende bende Pambande Shapiro Mdara Manati manyamaka Manati manyamaka Papa Kifi Tita Manati baka baka Manati baka baka Dani Manati Mdara Robaku manyamanya Robaku manyamanya Uncle Sam Ni benge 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 Ni benge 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 Zimnet Radio. The people's choice. Chico mana Jason Chimbetu yes chihera remix wakazivaka chihera kamwe kawakamborova kaikaya bamara chonda kangano tinonzi chizvaro bata pawakazokabika akane vhidhiyo yakapenga itarire pa YouTube vhidhiyo yacho one Tilo Mr. Favor featuring Makingwazi mwana wa maisisiria kamba kananzi Niki kasinguru katso skari Brand new releases. Brand new releases. With Mafaro. Jambo naipumunza uhai noti wai wai nekutenda iku kawainde tindi jambo naipumunza uhai noti wai wai nekutenda iku da kawainde tindi manye naipumunza ufasti noti wai wai nekutenda iku da iwe kundisi apache utopenda machenane mutara mwedu utopenda machenane mutara mwedu utopenda machenane mutara mwedu wasinorowa matumbu ndiko kwasinomanyira uchafira muchikapusa chikwerekwe
Zimnet Radio. Kuchemera fever, akuitire fever. Suwa nikikutondisia uchitizopa. Rudo wangu naikupa undirizopa. Ukati kwetu fever unutengeza kopra. Uchindichenyera, uchitidai uri dropa. Manje nasi ndodadisa kunge pokpa. Chero lunch ndale kuchira ikoku kupa. Ndikango shaura ndotodairwa nemaketa. Anzi mufana uyu anikasaira kunge vanichoka. Mafanzi kundichemera kumukopa. Aiwa, ukatiteti ndodashiri andiyeuke ndichuya negondo. Ukatibeba ndodashiri andiyeuke ndichuya nedawa. Niki ndichanyarire piko ine zvandakanga ine ndau dzatete vangu. Niki ndichanyarire piko ine zvandakanga ine ndau dzasisi vangu. Niki ndichanyarire piko ini ndakuita remote yemoyo wangu. Tete Teresa Kambuzuma Siskwe chimkangara paguruwe Roto chakapa Binga yepa kuduro 3 Mofela Petrus Muwaba Pajosa Komanda Simba Chiremba Bajay Boss Bokiza Say Anderson Pamkara Zipapo Ziwana mdara chikaka Baruda rwedu nikindiwe wakakanya Ukatireka niende na posi mukanya Watsoka nasi ingandiwe wasokanywa Wame kunyengerera hasi wasi wakanyanya Ingandiwe waini tizitina ndinokanya Chakachenyeza wondo chakatanga Rudo naka Kana uchida na nane anokupengeza Wete anopenga Wapabatera panzururu naka kana uchidana na anopengeza Wete anopenga Mr. Favor Asinguri Kanziniki featuring Makingwazi 1, 2, 3, 4 Kutoka ndindotikeza Cobra Ningezoba Mene papo Dainge ndakachona Andichana Rudo wakona Post praise Binge kuchando Skafu the changing power Roba kuchando Turamataka presa one bora racho mgedi papa bora racho mgedi atisikumira. Yes, yes, ndosa tunaita week in week out. Yes, mswenchanga. Anzi zwana zimabu jete. Tanga una Jesu Rudo Mukoma favor. Kuna vana zongo mukoma favor. Mwazo danza mafaro nudai pa chirongo. Uchipasana nyochi timbo kurukura navo. Yes, muzo wapo namba yangu 0786178329. Ndo namba yangu yoyo. Kuna wanoda kukwazisa hama dzavo ga yes. Munokwanisa kundisira pa WhatsApp. Tuwene ingati chirowa manzi dzamunenge makasarudza imimi. Kuti tivanzudze chirongo chacho. Baita mukoma favor. Namakingwazi Lupinda pa Melbourne pa Australia Polite moyo Yes Kama kanzi malume
kuzvambaradzwa waya muri Zimbabwe pakazvambaradzwa waya mugoma polite moyo based Melbourne Australia mo yes kamkazi malume aikufamba nebhora timu yakabayiwa yes vari kutibata chirongwa uchipatsira nyuchi namavharu swechishanu wega manje so tiyange takuita crossover kupinda marare kwadzana uku ndibatane namugoma Titus Matsito muchapedza ndiye guest artist wedu nhasi reka tizozvikuteera. Make the whole world know about your business. Advertise with Zimnet Radio. Email marketing@zimnetradio.com. This is Clyde Malunga calling from Zimbabwe, and I wish you a good listening of Zimnet Radio. Bye-bye. Ciao, ciao. To teach Mutaz what it is like it is Zaziri. Continue listening to the favorite radio station in the whole wide world, Zimnet Radio. Now. Today's best music. ndopinda pabwamichaitso zvakare inonzi vakashanda kare mukoma semu zando hombe vagovana ivi munovaziva vari guest vachirovera mazvikwata zvakati wandei mukoma semu nyakatangure vakashanda kare chikwata chinonzi perfect sounds. In touch with the best online station, Zimnet Radio, bringing you nothing but the best.
mahlaka papana tana kosikisa masiksikona kwa mutsetse wikneo chipayo dingo simbarasi nakton investment gatalenda masibaba musende komanda kwanzura mwenze mupostori wani anosunga taipa gemenzi akarova bhasikita mapostori akatiza pasowe pakaipa amagoma semunyakatangure sandohombei vakashanda kare the best driver. You start. Kitoko makasa kutita. Aungapa mukandikire usina kushanda. Kuwakadura usina muka aungapa muchandikire usina kushanda kana kuwakadura usina muka kana uchinge wadyara ukadiritsira unotarisira ko kana uchinge warima izvo zvirimwa unotarisira ko Beti mangani panama ndipota Quiz Katoko. Madam, brand new releases. Brand new releases. Anakuwakadura usina munda. Aungapa muchandikire usina kushanda. Anakuwakadura usina munda. Kana uchinge wadyara chiro nemugwara unotarisira ko. Kana uchinge warima chero murima unotarisira ko. Kana uchinge wadyara chero uri gwara unotarisira ko. waibata kanyaya yacho ukanga wadyara unototarisira go hazviti kuti uchitarisire chimwe chinhu ukadyara bhinzi unotarisira kuwa bhinzi hautarisiri kuwa chibage pakaipa vanogona mukoma semanyakatangure sandohombe wanga vachinyanya zvavo kurovera vamwe mabhasikita omo yeze vachirova research artist guest artist vachirova vakadaro vati aiwa rega ndimbounza yangu single chete timbotesta market nzvo zvakamira sei sapashoni chapa hanzi chabiwa nebaba azimomupa mazita awana chapa sei musiyei achimari dzake imisiyana inaye siyana inaye Malem kutita. Musiyei achimari dzake siyana inaye achimari yake siyana inaye basiyei vachimari dzavo siyana inaye basiyei vachimari yavo siyana inaye tinongoti vakashanda kare ivo vakashanda kare
kuti akashanda kare iye akashanda kare Akashandakari, ai karani baba. Akashandakari, asiyo baba kakara. Akashandakari, baba ise amunere. Akashandakari, aishira amire. Akashandakari, ari kwakaza kumasimbiko. Akashandakari, asiyatenga motokari yake. Akashandakari, ari kuchuko kumasoro. Akashandakari, achichera kumakomba uko. Akashandakari, maise achishanda. Akashandakari, asiya wapa mushandikereo. Akashandakari, maise amumunda. Akashandakari, asiya wamushkaoko. ane tundu wake akabvira kudhara kushanda imimi pamaizwira makarara iye anga achingwavha akazandakare sakamusiye achienjoya mabenefits ekushanda kwake dikita rake unoona wangu waukandira mumwe matombo munzira wachimucherera makomba imwe ndiye akazodedzera akati aiwazve zvamakanda matombo ndapedza foundation nechikanda chidhina ndosumudza chidziro chacho ngomazokanda neroofing material ndobva ndapedzesa kuvaka imba yacho godo rakashata godo samsandombe ita zvako zvazva nokusachita mudana kuti ta malem zvakasangana zviya zvemudano vake zviya kutinimira ndiko kamba kanonzi vakashanda kare kubva kona mugoma semnyakatangurei semusandohombera udori matsuvero zvamvura isinguru chete yakangoti buditsirei vakati arega ndimodza kuti zvakamira semumaketi umo vazhinji munovaziva vachirova kwakunjenje express vachirova namukoma seneta zvese ikokoko vanorova koko kwese kwese kuti wese muimba anovada vanorova George Black G Studios. zazorwadzirwa munhu ane tunhu twake nokuti hatirwe nenyama neropa asi navabati navane simba namasimba enyika inoyerima uye namasimba emweya yakaipa ari muchadenga. sungura presideni mgoma Albert Gazi orchestra mambo wazo wazviita zvakare albamu itsvaitsva inonzi tiri munyasa ndatora kanonzi David and Goliath. Goliath wako ari papi iwewe kachangomborwa kari kupisa
chapter 17, from verse 1 to 58. David kana akakundiswa hondo naJehovha, kana kuti vekare kana vaikundiswa hondo, isu tiri vakundi nekupfurikisa nekuda kwaJesu Kristu. Romans 8 verse 37. Saka ini ndinoti ivai nekutenda muna Mwari, nekuti kana munhu achivimba naMwari uye aine ukama hwakanaka naMwari, haavhundusirwe nezvinhu zvinotyisa mwana. PaRoma 8 verse 31. Locked on to the hottest station, Zimnet Radio. Papa hondo dzaunotanga kazitanga uchizwa kuti une backup yaMwari ukadzitanga wega unokwara. Ndinoimba nashe inini mune zvese zvandosangana nazvo ndinoimba nashe. Akasina musere, akaina she, akasina pfumo, akaina she, akasina musere, akaina she. Release. Andina kana banga, ndinoimba nashe, andina kana musere, ndinoimba nashe, andina kana gidi, ndinoimba nashe, andina kana musere.
Ephesians 6:11 shokai nhumbi dzose dzokurwa nadzo naMwari mugone kumira muchirwa namano adhiabhorosi. Kambo kanonzi David and Goliath. David na Goliath, yes. David anga asina kana banga kana pfumo kana museve anga nedombo na Mwari. Backing yake anga iri Mwari. Ndipo vakamukundisa hondo ya Goliath. Asi chinoitika ndechekuti vanhu vaicha Goliath, asi Goliath haana kumbobvira auraya kana munhu. He was just big. Kungoita muombe. Ndina kumbonzwa pandakanzwa kunzi Goliath ane munhu wakauraya ini. Kungotyiswa kuita zimbitsa. Akapaka papa 7 tracks album rinonzi tiri munyasa zungura president Albert Gadzi mavambo azo orchestra. Brand new releases with Mafaro. Ndinotemba Mwari. Ndauya mazuva ekuti unenge uchinzi uyu aroveke uyu mukoma wake akangozinzwa chete mapinda pombo. Ndichitemba mukoma wake. Ndinoimba nasha ndina gidi inini gambo kazvakazva kubva kuna mukoma Petkaze. Manje so tichivaunza timbodzwa nezve album rero kuti zvakabva nekupe zviri kufamba nekupe zvichienda nekupe. Handina kana uchanje kana kuti nditi ndakangwara zvese ndinopira kuna Ishe. Handina kana uchanje kana kuti nditi ndakangwara zvese ndinopira kuna Ishe. Handina kana uchanje kana kuti nditi ndakangwara zvese ndinopira kuna Ishe. Kaita kambo kata kuvharisa first party yechirongwa kuti pasina nyuchi nhasi takubata zonokrosa kupinda kwanzana ndanga ndikutaura namukoma Tedious Muchapedza Matsito Junior. Yes, the son of the late mukoma Tedious Matsito. Ndio guest artist wedu mukati mezwana nasi ndio rumaitiko zvakanaka nechirongwa. Tambo dzacho dzakamira sei. Thank you mukoma Albert Gadzi mazvita neorchestra Mambazo. Mumwe Goliath akamira paimba yake. Mumwe Goliath akamira pautano hwake. Mumwe Goliath akamira paupfumi hwako. Asi nditoti nezita raJesu uri mukundi. Hallelujah. Muri Zimbabwe takupinda pachikamu chatinokupai yehurukuro nemayimbi. Yes, nasi guest artist wedu mukoma Tedious Junior Muchapedza Matsito neNgwenya Brothers album